Ini chekutanga ndinoti makadii kumativi mana enyika. Ini upenyu hwandiomera hama dzangu. Nenhamo iri muZimbabwe yakandituma kuita zvisakarurama. Ndiri murume ane 37 years, mukadzi ane 34. Saka takabuda muZimbabwe tichienda kuSouth Africa. Tasvika kuya takashanda hedu tumabasa tokubetsera varungu mudzimba. Nokudaro ndipo pandakazosangana nabhururu wangu uyo akandifurira kuromba. Zvadaro iye akati hapana ropa rinodeuka. Ini ndakambodzamisa pfungwa ndichifunga nezvazvo. Ndakazoti ndagaya ndobva ndati kuna Sawira, aiwa ini ndiri kuda mari as long pasina zveropa ndabvuma hangu. Nabhururu takakwira kuenda kuMozambique. Apa kumba ndaive ndanyepera mukadzi kuti ndiri kunoita madeals ebhutsu. Zvadaro takaenda kuMozambique kuya ndokubva tanosvika nzvimbo yaityisa, but yaive izere nevanhu vekuZimbabwe. Ndakanzwa kushamisika time yedu yasvika paye. Ini naSawi ndokubva tapinda. Mind you, Sawi uyu yaivawo first time yake. Takabvunzwa kuti munodei, tikati mari, zvikanzi bho. Takachajiwa mari svinu ndokubvisa mari iya. Zvikanzi ndinoda vanhu vakashinga, tikati ehoi sekuru. Chekutanga takanzi itai sex ini naSawira uyu. Zvinhu zvakandiremera kuti ndiite gay here. Asi takaita hedu zvotanga tanzi tiite pamberi pasekuru ava. Ndokubva vatora urume hwedu tese paya. Vatora urume huya ndokubvunzwa kunzi mune vakadzi here. Ini ndikati hongu. Sawi akati kwete sekuru. Vakaenderera mberi vakati chinjanai urume, iwe imwa hwaSawira, iye Sawirawo omwa hwangu. Takaita sokudaro. Sekuru vakati Mhiko iyi ndeyekutanga, kureva ini kuti handife ndakaita mukadzi wangu naye sex sezvataimboita. Ndaifanira kuzomuita nekunoshandiswa kuita dhodho. Asi chandaifanira kuita, ndaifanira kutanga ndarara naye chaizvo chaizvo at first, then oita nhumbu. Kana nhumbu yavepo, hapana, tochiita neikoko kwedhodho. Zvinhu zvakandishamisa, asi chekuita painge pasina nekuti taive tatove mazviri. Sawi aisava nemukadzi akanzi Mhiko yekutanga haarore upenyu hwake hwese. Anofanira kurara naamai vake neikoko kudhodho. Kana apedza omwa urume hwake. Zvino takazopinda munzira ndokudzokera kumba. Asi patakasvika kumba kuya, mukadzi wangu akabva atongobvunza. Atoita masuspicions ekuti ko makanga maenda kupi. Because mukadzi wangu anga ari munhu anonamata. Zvisinei pasina kana vhiki, mukadzi wangu akangodona ndokubva afira ipapo. Veduwe ndakarwadziwa kutaura chokwadi. Ndakashaya kuti ndoita sei. Pandakada kuzoti nditsvage Sawira wangu, nditi ngatidzokerei kwasekuru vaye. Takabva tapinda munzira tichinanga kuMozambique kuti tinotsvaga sekuru vaye tivabvunze kuti ko chii changa chaitika. Takabva tasvika tichiudzwa kunzi sekuru vaye havasipo pavanga vambori paya. Apa nhamba dzavo takanga tisina. Veduwe ndakarwadziwa zvikuru zvekuti nanhasi ndiri kungorigreta kuti nechandakazviitira hangu. Izvezvi ndangove nenhamo. Apa ndakasara nevana, handisina kana munhu anokwanisa kutarisa vana vangu. Ini wacho basa hapana, ndiri kutotambura izvezvi vehama. Zvese zvemari yatakanga tapromiswa, zvese hazvina kuzobudirira.